All over the world, my name is General Overseer Dr. Charles Takabenga. We're coming to you live from the Deliverance Center here in Harare, Zimbabwe. Today's afternoon devotion is with respect to one of the women who was a pillar of strength in the genealogy of Jesus Christ. Her name was Rahab. Hallelujah. So you find the story in the book of Joshua, chapter 2. We're going to take our reading from verse 2, and show Joshua chapter 2, verse 2. Joshua chapter 2, verse 2 up to verse 15. Zvino mambo weJericho akaudzwa zvichinzi, tarirai varume vavana vaIsraeri vapinda muno usiku huno kuzoshora nyika. Zvino mambo weJericho akatuma shoko kuna Rakabhi akati, budisa varume vakasvika kwauri vapinda mumba mako nokuti vauya kuzoshora nyika yose. You can stop there. Hallelujah. You know, if you just go a little bit behind, let's just read verse 1 so that we start it from there. Let's read verse 1. Zvino Joshua mwanakomana waNuni wakatuma varume vaviri pakavanda vachibva Shitimu kuti vandoshovora achiti endai munotarira nyika yeJericho. Vakaenda vakapinda muimba yechifeve chainzi Rakabhi vakavatapo. Thank you, Jesus. Imba yechifeve. Ha! Chifeve changa tsinganhongesetete mari mundiro. Nokuti eni murume anenge achida kupfuura nemunyika imomo ndipo paipotera ipapo. A prostitute remains a prostitute. The doors are open all 24 hours a day. Anyone who's coming into town, free accommodation, sex you pay, but I will give you free accommodation, but sex you'll pay. This is the woman that we're talking about today. Mukadzi anga asinga nongesetete mari mundiro. Chii chakaitika pachifeve ichi? What happened to Rahab for you to repent? Hallelujah. Akanzwa nenyaya General Overseer kuti arikuya muZimbabwe pane zvinhu zvari kutsvaga muno. Hallelujah. Ah, uripo here apa? Verse number 2. Zvino mambo weJericho akaudzwa zvichinzi, tarira varume vavana vaIsraeri vapinda muno busiku huno kuzoshora nyika. Verse 3. Zvino mambo weJericho akatuma shoko kuna Rakabhi akati, budisa varume vakasvika kwauri vapinda mumba mako nokuti vauya kuzoshora nyika yose. Mukadzi akatora varume avo vaviri akavavanza akati, hongu varume vasvika havo kwandiri asi ndakanga ndisingazivi kuti vabvepi. Amen. I want you to take note. Pakauya murume mumwe apinda muno munyika yeZimbabwe, mapurisa otoziva kuti varume vaya kana tichida kuvawana vari muna tongogara paimba ya Rahab. Hallelujah. This is the nature of the grandmother that we are talking about today. Apana kumbonzi ngavaende kumba kwa Sarah. Apana kumbonzi ngavaende kumba kwa Tatenda. Apana kumbonzi kumba kwa Susan. Vakanzi endai kumba kwa Rahab. Atora varume vauya kuzospaya munyika medu. Hallelujah. Zvino nenguva yokupfigwa kwesuo kwakasviba, varume vakabudazve kwavakazoenda ivo varume, ini handikuzivi kurumidzai kuvatevera nokuti mungangovabata. Asi wakanga avakwidza pamusoro pedenga akavavanza pasi pobutanda hwamasosori hwakanga hwakarongwa naye padenga. Varume vakavateverera nenzira inoenda Jordan kusvikira kumazambuko. Zvino vakatevera vakati vabuda suo rikazarirwa. Zvino vachigere kuvata Rakabhi ndokukwira kwavari pamusoro pedenga. Amen. Take a look at this woman. This woman is very crafty. Chekutanga chaita atengesa nyika yavo nenyaya yekuda mari. Amen. This is the first thing. Atengesa nyika yavo nekuda mari. Chiko chaida ibonde pavarume ivavo nokuti varume vaifanga kumbhadhara mari. Hallelujah. But she knew something about this man. That this man, these men that have come here, they are coming from the Lord God Almighty Jehovah. Hallelujah.
She had heard news about this man. Kuti ukaona general achifamba nema overseer ake vasvika, vakasvika mu restaurant mako vakangogara chete, vakati varuda chikafu, ito mhanya mhanya utounza nemvura yekugeza. Hallelujah. Usangova pamvura yekugeza maoko, ngavatogeza nemakumbo, nokuti vachasiya munana mumba mako imomo. Hallelujah. She did not worry anymore that the men that have come here, they know that I'm a prostitute. No, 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 no. I know the men that have come here, they are coming from the Lord God Most High. Because I have known the history of these men. Unoziya kana uchida latest, enda pamukadzi anengidzi chifeve, unoinzwa latest yese yaunoda. Ukada kuziya kuti tsotsi rakaba pamba pako rinogara papi, enda pamba yechifeve. Chifeve chichakudza ne cellphone number ne line racho kuti rakaiswa kupi, because rehab anga anayo yese. Auri uri pano here iwewe. She knew and understood. Even the government of that country, Jordan, understood that this rehab is the source of information. Anything that you want, any little thing, send messengers to the house of rehab. You'll get the correct information. Hallelujah. You can continue, my daughter. Verse 9. Akati kuvarume, ndinoziva kuti Jehovah wakakupai nyika. Amen. Just stop there. This is what Rehab is saying to confirm her faith. Ha! You know, if you go to Hebrews chapter 11, verse 31, you find God confirming that Rehab was a woman of faith. Why was Rehab a woman of faith? Because of what she said in verse 9. Continue. 9b. Tinokutyai kwazvo. Vanhu vose vagere munyika vavhunduka pamberi penyu. Nokuti takanzwa kuti Jehovah wakapisa mvura yegungwa dzvuku pamberi penyu nguva yokubuda kwenyu iJipita nezvamakaitira madzimambo maviri avaAmori vakanga vari mhiri kwaJordani ivo Sihoni naOgi vamakaparadza chose. Amen. Zvino pakarepo takati tichinzwa izvozvo mwoyo yedu ikavhunduka. Stop there. This is Rehab confirming the word of God. This is her prayer to Jehovah. Say, you know, the words that Rehab was talking about here, this was praise to God Most High. Uri panapa here iwewe. Ukanzwa kuti general overseer vari pa number 11 Chatter Road. Unofanga kutonzwa message mukati mako kuti ndiye murume akatumwa naMwari kuzosunungura wese akasungwa nedemoni. Wakanzwa mbiri yake ukazviona demoni richirohwa richidonhera pasi nokuti Mwari wake ndiMwari anogona. Hallelujah. This is the confirmation of the woman of the valor of woman of the word of God, the woman of faith. She says, just hold on, my daughter. Just hold on for a minute. Just stand there. We have heard how the Red Sea was parted because of you. Hallelujah. We have heard. No wonder our hearts have melted with fear. No one can take courage to stand before you. Hallelujah. Continue, my daughter. 11b. Hakuna munhu uchino kutsunga pamoyo pakare nokuda kwenyu. Nokuti Jehovah Mwari wenyu ndiye Mwari kudenga kumusoro napanyika pasi. Amen. Naizvozvo zvino. Hallelujah. The Lord your God is a supreme God. The Lord your God is a supreme God. The gods of heaven and the gods of earth and everything below. This is confirmation that she was now worshiping God. She was no longer holding on to the Canaanites, Amorites gods. Hallelujah. This woman, when she met the Israelites, she repented. Ipapo ipapo. Ukasangana nomunhu waMwari, upenyu wako ngauchinje zuva iroro. Amen. And now, if you go to verse 12, she says to them, swear, make a covenant with me, make an oath with me that your God will be my God. Your God shall be my God. He shall be my deliverer. He shall be my refuge, my strong tower. Hallelujah. Ukasangana nenwi uchibva pano pa deliverance center ibva pano une chisungano chekuti man of God matambudziko anga ndinawo kubva nhasi ngatibvumirane inini nemi kuti matambudziko iwawa anoparara kubva nhasi. The God that I used to know I shall no longer serve because I've met the man of God.
Your God shall be my God, your people my people, your supreme God shall be with me all the days of my life. Verse number 12. Naizozo zvino ndipikire henyu naJehovah kuti zvandakuitirai zvakanaka nemiwo muchaitira imba yababa vangu zvakanaka mundipewo chiratidzo chakasimba kuti muchararamisa baba vangu namai vangu nehanzvadzi dzangu navanun'una vangu nezvose zvavainazvo nokurwira upenyu hwedu parufu. Uri panapa here iwewe? Unoziva ndinoda chifeve chakadaiso chinoti ukarara nacho choti ngatibvumirane kuti kubva nhasi mhuri yedu haifi yatambura futi. Uri panapa here iwewe? Ndati zvanzi naMwari, ndiri kutsvaga chipfeve chinoti baba zvamati imimi ndimi Mwari musiki wedenga nenyika nezvose zviri pasi payo, let there be a complete transformation in my life. My family shall be rescued because you are God. We shall no longer lack anymore because you are the King of Kings, the Lord of Lords, the Lord of Hosts, in the mighty name of Jesus. Verse number 12. Tinoda kutomboidzokorora. Tinyatsonzwa kuti iwe uri chifeve here chinoti chakasangana naMwari choziva covenant naIshe Jesu Kristo. Verse number 12. Naizvozvo zvino ndipikire henyu naJehovah kuti zvandakuitirai zvakanaka nemiwo muchaitira imba yababa vangu zvakanaka mundipewo chiratidzo chakasimba. Hallelujah. I want you to do. Ha! Father, you said if I come to the deliverance center, if the man of God touch me, everything will change. Because he touched me, my family must be changed. My household must be changed. Imbwa dzedu ngadzichinje. Katsi mbudzi wayi. Zvese zvemba yababa vangu. Hallelujah. There shall be complete transformation in your life. Because you just met me today. Baba, ndakupai offering ka one. Offering yandakupa iyo ingaichinje dzinza rangu, ngaichinje upenyu hwangu, ngaichinje murume wangu, ngaichinje kubasa kwangu. Ndiri simbi yatete inonongesa tete mari mundiro. Hallelujah. Now swear to me by the Lord that you will be kind to me. Number one, kindness to me. Inini wacho chifeve? You will be kind to me. Number two, you will be kind to my family since I've helped you. Hallelujah. Read verse 12. Naizvozvo zvino ndipikire henyu naJehovah kuti zvandakuitirai zvakanaka nemiwo muchaitira imba yababa vangu zvakanaka mundipeiwo chiratidzo chakasimba. Hallelujah. Hey! Inini unoziva kuti mukadzi wangu hamenoti ari kupi? Dai ari apa ndanoda tombomusumudza namumisa kuti ndakamuroorerei pane mashoko aakataura. Haleluya. Kuti nokuti ndakukisa general, dzidza redu rese ngariwanewo mota 1-1. Auri pano here iwewe? Uri mukadzi akaita sei anongokwiswa mahara dzinza risingaprofiti? Amai vangu ngavavakirwe imba naizvozvo kuti ndakukisa iwewe nhasi. Sekuru vangu ngavatengerwe kotikati, mombe shanu, mbudzi mbiri, ndinoda muchato inini, ndinororeka. Haleluya. Aungobatwe zvokumhanya, aukiswe zvokumhanya. Chero uri chifeve iwewe, there must be a guarantee that my family shall be rescued. Uri simbi yatete inonongesa tete mari mundiro. What kind of prostitute are you? Rehab is this kind of prostitute that said, because you are coming from the house of God Most High, is just kuti ndasangana nemi ndakuitirai chakanaka. Imimi kubva nhasi
imba yababa vangu ngai wane ruponeso. Inini wonga ndi wane ruponeso. Zinzaredu ngari wane ruponeso. Ndichakutele raiku shika narini na nirini general overseer takabengwa. Na mwari wenyu ngave mwari wangu. Hallelujah. That is the kind of woman that God is looking for. Verse number 12. Na izozo, zino ndipikire henyu na Jehovah, kuti zanda kuitira izvakanaka, nemiwo muchaitira imba ya baba wangu zvakanaka, mundipeiwo chiratidzo chakasimba. Continue. Kuti muchararamisa baba vangu na mai vangu ni hanzvadzi dzangu na vanun'una vangu. Let the blessing not only be for my family. You know, when we're talking about family, we're not talking about your brother, we're not talking about your sister, we're not talking about your cousins. When we talk about family, my family, imbwa dzangu, katsi dzangu, shiri dzangu, mapete ari mumba mangu. Iwe, ndiri kuti pakaparadzwa Jericho, mapete anga ari mumba marihab. They were saved. Nunzi dzanga dziri mumba make adzina kutsva musi wacho iwowo. Nokuti imba yake yakasara yakamira nezvese dzanga zviri mukati imomo. Uri kuibata here iwewe? There is a kind of miracle that surrounds you. Inda dzinogara mumbhedha mako dzakapona nokuti iwewe wanga une covenant iyoyo. That is family. Hallelujah. Nunzi dzinenge chiri mbembembembe musitting room mwemwe. I family yangu iyoyo. Hallelujah. Ndo upfumi wandakapiwa naMwari iwo. Hallelujah. Kachika kutenga ndofunza baba kuti oh nunzi dzaingoti mbembembembe. Ndanga ndiri panyika zveshuwa. Pane munana uri kuya kwauri gore rino. Wese ari pedyo newe shall be your family and they shall be saved. Above your family, we want to talk about your brother, we want to talk about your sister, we want to talk about your cousins. They will also receive this salvation. Nokuti uri simbi ya tete inonongesa tete mari mundiro nasi wewe. Verse 13. Kuti muchararamisa baba vangu na mai vangu ne hanzvadzi dzangu na vanun'una vangu nezvose zvavanazvo nokurwira upenyu rwedu parufu. Nezvese zvinana mukoma vangu. Zvese zvinana tete vangu. Zvese uri kunzwa here? One prostitute. How many people she saved, this one woman? Your life must be a total transformation for a generation in Jesus' mighty name. According to me, this is Harare. This one prostitute saved the whole of Harare. Wese aingoti neniwo rihabu nditete vangu. I receive a salvation iyoyo. Wonde akarohwa asi rihab. Hama dzake dzese, mbudzi dzavo dzese, mombe dzavo zvese zvanga zviri zvemukadzi iyei aifambirana ne anyone anenge ari dzinza rekuti akangopfuura nepano pa deliverance center. Panongotukwa Zimbabwe, iwewe unenge uchinzi kwete, hauzi size yacho, haupo ipapo. Hallelujah. Ndiyo miracle iriko nasi. 14, 15, 16 and 17. 14. Ipapo varume vakati kwaari, isu ngatife panzvimbo yenyu kana musingabudisi pachena basa redu iri. Kana Jehovah achitipa nyika iyi, tichakuitirai zvakanaka zvechokwadi. Amen. Ipapo akavaburisira pasi nepote napa window. Nokuti imba yake yakanga iri pamusoro perusvingo rweguta. Na iye wakanga agere pamusoro porusvingo. Akati kwavari, tizirai henyu kumakomo kuti vateveri varege kusangana nemi. Muvandepo mazuva matatu kusvikira vateveri vadzoka. Pashure mungaenda henyu. Verse 17. Zvino varume vakati kwaari, hatinga sungwi nemhiko yako iyi yawakatipikisa. Amen. Continue. Tarira, nguva yatinopinda panyika ino, unofanira kusungira bote iri dzvuku rakakoshwa pawindo. Ah! That is the secret of your salvation today. Panoti pakaitika nhamo kumbare, munotora jira dzvuku moisa pagate. Ndipo pakabvira nyaya iyi.
Urikunzwa nyaye kuti ivo vese vanga vari hamba dzake vakatora jira dzuku vakaisa pa gate panoitika hondo panenge pakachinzi pakatofiwa kare pfuura izvenyu hapana munhu rovai maoko.